Kutoreswa mhiko uri mucherechedzo wekuti mudare muno muchataura chokwadi. Pamunouya tumabhegi kana tine tumabhegi tinosiya kwatakagara uku, matoreswa mhiko muchataura chokwadi tisinganzvengi, tisingambotendereri kuenda uku totaura chihambire zvatafambira kuuya pano zuva ranhasi. Tinonga tichitarisira kuti mauya nemboo dzenyu kuitira kuti nyaya yenyu ifambe zvakanaka. Pakutongwa kunoita nyaya munopiwa mitongo, hazvingopereri ipapo, asi kuti munosungirwa kunotsvaga kuti mubhadhare mutongo unonga watemwa nachangamire. Pano apa hatitenderi vanomwa doro kana kutengesa doro, hazvibvumidzwi. Uye vanouya muno wakadhakwa, nyaya yenyu haizwiki nekuti munoburidzwa mudare muno. Muori padare rachangamire haubvumirwi. Tichikupai semuenzaniso, panenge paine dzimwe nyaya dzinoda vana chiremba, hatitenderi vanobhadhara mari kuti mupangidzwe panenge paine chiremba. Hazvina mubhadharo unobviswa. Mambo havaonekwi musi wedare. Zviya zvekuti timboone mambo for 2 minutes hatitenderi, nekuti vanozopinda muno vatoneta nechekare. Saka kana muchida kuona mambo munoronga, ndasabhuku ndorikanda musi unenge usina dare, monzwa kuti mambo varipo here, vane mukana here wekukuonai. Dress code yedu pano ismart casual. Madzimai pamusoro pehembe dzenyu munotarisirwa kunga mune zvizambia. Vana baba hamufaniri kuuya pano nemanjombo, maovhorosi kana kuti mashort trousers, matracksuits, magamboots, hatitenderi. Vana mai mumusoro munge muine zvipfeko zvakaita sedhuku kana heti. Ndatozwa cellphone dzaakurira muno, kana dare ratanga hatitenderi. Ngatidzikise mavolume kana kuti tobvira kudzima foni dzedu. Ndinoziva kuti ino inzvimbo yachangamire mambo Mutasa. Vazhinji ndivana shumba munomu mudare. Panhengo dzandataura idzi ndivana shumba. Ngatiregedze kuvatadzisa kutonga nekuchiti shumba. Gwara muno mudare tina changamire nemakurukota ake. Saka ngatiremekedze uremu hwedare rineri, torega zvekutaura ukama hwedu nevari kutonga muno. Munomu kurekodha kana kutora mipikicha hatitenderi, hazvibvumidzwi. Dzimba dzedu dzekuzvibatsira dzakamira sezvizvi, dzemadzimai dziri kushure kwedare rino, dzevarume kumadokero. Tinoda kuti titange dare na8 o'clock kuseni zuva rega rega redare, asi hazvisi kukwanisika nekuti tinononoka kuuya pano. Iko zvino pane vanhu vane nyaya dzavo asi vasati vasvika pano. Saka kuti titonge nyaya paine munhu 1 umwe wacho haapo, hazviiti. Toramba takamirira kuti maparties achasvika tozotanga. Iko zvino dzaakuma10 zvekuti tingadai taapakati kuitira kuti tikasike kupedza tichikasika kudzoka kumamisha kwedu. Saka ngatizoudzewo vamwe vachauya kuno nezvatiri kutaura izvi. Idzidziso yekuti tese tinge tichiziva nekutaurirawo vamwe mazvita. Vakadini vabereki vamugangagare redu tichatanga naGrace Kuseni. Grace Kuseni naJade Wakutu.
wakalipo Yamira pamberi pedera mabomdas. Yamira pamberi pedera mabomdas. Zvese ndezvokwadi. Zvese ndezvokwadi. Dai pachabatwa nemhosva. Dai pachabatwa nemhosva. Mwari andibatsirawo. Mwari andibatsirawo. Wanga uri musi wa3 musi Friday. zita renyu Ndoti Grace Useni. Wanga uri musi wa3 musi Friday. Masawi. Ndobva wasadzvukuta wasvika pananda pabasa pangu. Ndakagara nemwana wangu. Ndobva watanga kuti wachimwa wachibhema mbanje dzawo. Ndobva watanga kuti pamhata. Ndobva ndatombonyarara. Wadedzera futi wari pamhata. Panoti onesa ndiri kumbira kuti motara ukumiri kweroti. One ndine mwana akagara panapo. Anodzidzei. Vatoti ndiwana ndichitsvagirwe. Panatonyarara panoti une daka nenderei. Ndikati dakarei. Zvikati ndiri kutsvaga mari tatu pana pandaya baba wangu akatengwa nababa wangu mari tatu pana. Ende iwewe nechinhumbu chako uri kupa baba wangu chinhumbu chisiri chawo. Uroro ndokumamisa. Pandoti imeni chida kutswere kuti musabhemere fodya pano. Ende munobhemera kuro. Musataure language iri pamberi pemwana. Anodzidze zvikati mwana ngarege kuya kubasa kwamai. Iwe wakaurayisa mai wangu wotodya mari yababa wangu. Ndikati mai wanyu ndewapi? Ndobva tangondidhonza chindijunga dungu. Chinhu ichi ndikuchipa 3 days chinenge chabva. Uri muroyi. Hure runofamba hure runongopa varume vese vese nhumbi yavo. Manje ini mari yababa wangu uchairusangana nombodya mai ndinombodya mari yababa wangu. Marata angu ayangotengwa nababa wenyu. Marata angu aindakamashandira. Ndizvo zvakaitika izvozvo. Saka nyaya yenyu iri kuti chii? Iri kuti ari kuita ndakaurayisa mai wangu. Ini mai wavo handivazivi. Wakapfuma. Imimo relationship yenyu nababa wako iri bati? Handina ukama pandakamboshanda mune rimwe bhawa rinonzi resource. Baba weawa ndisecurity. Nepanzvimbo patinogara nanhasi. Ndiye ugadzwe panzvimbo ipapapo. Hatina ukama. Ushamwari? Hatitorina ushamwari. Kana kudaro? Handi. Saka usiya akakunangai nenyaya yekuda nababa wako? Uro munhu wanditori nawo kwavari kuti wandibatsire. Okay. Baba uchari? Wari kukulanda resource. Akagara inzima. Singalos. Akavamire kusungaiko. Kasi yamataura. Matibara muchitaura naibheni. Waibhema mbanje. Wakaya vari 3 but wamati 2 handivaziva. Ndakaziva ndi apa. Aibhema mbanje. Makaiziva se? Ndakaronzwa wema wacho. Wema wacho imbanje mose? Makambobhema? Hai. Saka makauziva chiro? Sekuna mwana mbeda pekutanga kuti ndakamboshanda nezvidhakwa. Kushanda nezvidhakwa. Zvidhakwa munhu anomwa doro. Saka mukashanda nemunhu anomwa castor yake muhamaziva hwema mbanje. Ndizvo? Kuti mashanda nemunhu anomwa teku muhamatoziva hwema mbanje. Ndizvo here? Because it's a serious accusation. Yekuti wangotoreka mukapepa pangu ainawo. Nerai. Kane tunenge tumashizha ira. Sei musinombofunga kuti tumashizha ito tunoti mushonga wemudumbu? Sei makangoti imbanje? Nekuti wangu wakandibata. Ndosaka ndabvunza kuti mbanje munoiziva here? Munotaura kuti mbanje ndoiziva? Ndoiziva. Because izvozvo hurumende iri pakati pekudii? Pekuti chinhu chinonzi madrugs mbanje nechiyadzi kuchiudii? Kuchizwa nezvacho. Tikatozwa nezvacho chinofanira kutopera. Kana ari munhu ari kutengesa madrugs kana ari kubhema mabrands anofanira kusungwa. Ndikakusecha chamwana une mbanje here? Unobhema mbanje here? Mbanje handibhema sidoro ndinomo. Ndafodya ndinobhema sisiri mbanje. Rimwe nguva ndisina masigaretsi ndosunga chimonde. Izvo ndinacho chimonde? Panapa ndine masigaretsi. Asi mbanje handibhema. Pambuya webhemeni? Pambuya taitobhema moko.
chimonera tatore nemasupu edu ataitomwa tiri pashopu pamberi petatu tiri paside pashopu ndokwakatanga kuti titukawo ini takatozura ndakwakutotuka ndikatokomana wakusecha haone nembanje aiwa hawandonemba asi mbanje aubhema vandandibhema handina bhema ane mbanje uyu ane mbanje aiwa kana kutore mungatone doro kwete mbanje because waindambosiya zvedu zvokuumana ndaenda pambanje because munhu wese kwandiri nyaya yemato yena idiki pane nyaya yembanje ine zero tolerance mbanje kana uri kubhema shamwari siya kana uri kurima mbanje siya chirakagoma because nhasi wanga wasingamboendi mumba yanga ichakutarisa kuenda mumba nhasi inyaya yembanje asi kamwoyo kangu kauramba kakuti secha munhu umwe dzakapita mogona indesezvamina handitobhembanje basi doro ndinomwa ora its okay asi tangokuyambira kuti kana uchidaro usadaro zvinosungisa handanzwa wasazataura namai kana mai urutsurukuwakumai garei pasina kusvika pekutoita wakatosvika pekuti wadzunga dumbu ravo ukapemwa kuti marata ari pamba pavo akatema ndibaba wavo kwezvo zvikanzi iwo wakati futi iwewe iwo wavo ndo wakauraya chii mai wako iwo kuti akwanise kudya mai yababa wako hai ipapo ndokumiro kutaura mambo ipapo wari kuzvinyepera handina kutaura kuti uri kundidyira mari yangu kwangu kana kuti makauraya mai wangu wakati chii takatukana vachititi ibvai pano izwa shamba chekutotanga orit pamba pavo wamwaenda kudi tisiri pamba pavo tati paside iwo shopu yavo iri apa pane chikabhinechi apa ndo matata agara tichitenga masupu edu but angeredu iye ndiye akakuteera kukebhini iwo wakazotanga kutaura nevakomana nandina watanga kushauda ndakazotodaira nditi momzi zvakwana momzi andobva kwabva watanga ndishaudha kuti vachinditi iwo hauna kukwana ndosaka uchishandiswa asi takatotukana iwo pawakazonoshandiswa iwo vatoiwo unodini aya handinako wakatuka uchiti ini ndakatowatukawo zvishopo takataitukana iwo ndosaka uchishandiswa wakandituka ndosaka uchishandiswa voramba ndo pandakazovati imhomzi munova mandituka kudaro sei imi muri muvakidzani wamudharaunda iwo wakati wakatuka uchiti iwe taura izvo wakataura toda zvitukano zvacho ndakatukana zvo ndakatukana iwo saka zvavari kutaura ndo zvichaizvokataura saka taura ndakatukana tati iwe awataura zvawakatuka wakautuka maerano nemarata maerano nekufoka mai wako maerano nenhumbu nejivezanzvo saka iwe uri kuti iwo zvauri kutaura handizvo saka iwe uchititaurira zvawakataura iwe ndakati wandakati shwako ndakazosuka pakuti wati kutsika imhomzi zvouri handisiyepi nenhoti wakanga wandituka kuti ndosaka uchishandisa wakavati hure based on what wauranani zoziva zvamunafurirana kuti ndichanoramba handii muchitaura kuti handikunoramba zvese zvawakataura chihwani chacho chakataura hure handii nani chikitaura kuti vanga hura nani besisi yehure yapi wadiwi muti mufundisi sei vakashandisa hure mbobvuma best wakatuka kuti hure saka vari right wakatuka kuti wakarwara nababa wako saka wanga vari right
Handina kuwati muri kuhura na Saka wakati muri kuhura na unonyemera vanhu ndakati ndakati nini ndamuri mai wangu ndatu wakati wewe uri hure ari kuhura nani mufundisi here mudhumeni here dhiraivha wazungu here uri kuhura nani nakati na baba wangu nakati ndara kudana na wano danana taura nyaya yako yese kawani zaita zvemapisipisi saka chitaura nyaya yako chaicha takanyarara ndo zvandakataura ndakwati nini hapana taura zvese apa watauratika namudhara wako zveshe waunamudana handisi vanodanana asi ivo wacho wabvunzo levanozviramba asi vanhu vanozviziva kana shamwari ungati herewo kuenda pamukadzi wemunhu woti iwe nhasi warara nemurume wako iye asina kutaura kuti nhasi ndarara nemurume wako azviti handisi saka iwewe sei uda kuposa munhu utataura kuti udanana nemunhu iye munhu wacho kuti handanani naye wakaonei chinokupai nini kutaura kuti wanodanana akubva wachiri kushanda mushoko kushanda mushoko hazvina basa kana kushamwadzana baba wako hazvina basa handiti asi chati kutaura paka totaura nenyaya yeintimate love handiti yekuti yapfurikidza paushamwari hwaunodii hwaunoziva because pane tumwe tunhu kwakusheyiwa handizvo saka iwewe wanga kubhesa unowati pautira kudana navo bwako unozviziva here handaiwaona nguva nenguva kuona munhu aenda baba wako azviri kuti adana navo bwako tutokuoneka modananera kuona ataiwaona angwari wese nguva zhinji vakapedza basa handiti baba wako iwewe ndigadi panzvimbo inoshanda maya saka munhu aifanira kutandadza baba wako pashopu ipapa ako ndiani besides store keeper ipo pane mashopu ndati aifanira kuti achiita sei achiwaraidza baba wako ari kugadha storo ndiani kunze kwastoro keeper angapa kundigadhi pastoro uyu ndistoro keeper anditi makoweka sika warushanda wese iwo uruti saka nekuti muri kushanda panzvimbo yemwe chete hamfani kungotaura munofanira kugara pakapana maposi ndizvo saka iwo kwaunga uchiwaona nguva dzese wanga uchiwaona kupi wakaitira kuti ufungire kuti vari kudanana wakaona mubedroom iri ndaingozviona kumashopu shamwari izwazvo iwewe wanhu uri kukuona pamashopu uri kudanana namai wemukebhini hausinana mai wekebhini asi vanhu vari kukuona uri mukebhini uchimwa masupa uchitonotenga masupa kune imwe shopu uchiya kuungana mukebhini ndiwo tone likelihood yekutodanana nemukadziwo because chiri kukupa utoende kotenga masupa kwaJohn wauya kumwira kwamai Belinda chii usingamwiri kwaJohn ndiwo tone likelihood yekudanana nemukadzi wemukebhini wataura iwe kana vanhu vadanana dambuta mubvunzo umwe chete bamwe vanhu kana vakudanana iwo kana kudanana nemukadzi intention yako ndei paunodanana nemukadzi kana kuti paunoti mukadzi ndokudawo uri kudei uda mhino yake uda musoro wake uda gumbo rake uri kudei paunoti mukadzi ndikudawo Loma. It's a simple question. Pa unoti wewe msikana ndakuda anditi ndiri kushaya hope uchadza kurara nekukufunga anditi uri kurotei uri kufungei chauri kuti ndiri kuda urudei pamukadzi
Ngochida It's very simple. Paunoti mukadzi ndiri kukudawo handiti intention yako ndekuti kana wadiwa iye akati ndokudawo handiti it means kuti mawiri anakuenda pai ndo nyaya chete kuti ndakudawo hakuna iwe haunyendi musikana wachiti ndikukudawo kuda musoro wake kana mhino yake wozoidii mhino yacho the ultimate goal yemurume kana achiti mukadzi ndiri kukudawo ende mukadzi achiti neniwo handiti isungawirirano yekuti shamwari iwewe neni tinokwanisa kuchienda pai pabonde bonde ndonozi ndiri kudawo iwe ndinokudawo zvakana kuti ndipewo iwe ndinokutorako ndokudawo zvinorevei ndipewo handiti mukadzi oti chii tora hako iwe wodini wotora saka nawatora makuita sei maakupanana mapamuni saka izvo urikutaura ndezvokuti urikutaura kuti baba wako aidanana namai ako meaning kuti the ultimate goal ndekuti baba wako akarara nani namai ako that's why waijunga mai avo uchiti nhumbu iyi ngaibve hapana chaucharamba haucharambi because one wanga wabhinga mbanje two wanga uriwa masupu wanga wakadhakwa saka saka zvoite zvitodongedza kuti wakazvita unogona kuzviti because kana wanga wachibhipa mbanje wanga uriwa masupa hauna marambiro because ini ndokupa kuti kenini munhu anonitaura kuti zvaakaita akadhakwa anozviziva mangwana acho munhu yenga aregere kuisa mari mumadoro titesa nditi munhu anorangarira zvakaita zuro akadhakwa munhu iyenga aregere mumadoro uri kuwesta mari ngaatenge makebheji nenyama wana wahe because oro unomwa kukanganwa nhamo dzako dzese kukanganwa zviro zvese handiti kuti ungowane dzungu handiti munhu akazone dzungu zviri kutaura kuti zviri kuti haazivi zvaanoita ukazone dzungu iri simply means chii hauzivi zvaunoita handiti ndo zvinoita chidhakwa hachizivi zvachinodini zvachinoita ukaona chidhakwa chaakuziva zvachinoita it means kuti ifeki chakaronga hachidhakwa iwo ngotori mamutora masupa ndinomwina ukambeni handizvo handiti ndiwo urikutaura handisi ndataura ndiwo ataura uri kubvuma here mhosva tingatenderera wakatuka ndakatuka zvishoda asi wakanga wandituka kwakwakudzora dai wanga uri wabva kumangara zvaireva kuti wakarwadziwa zvino defect yekuti hauda kuya kumangara means akamangara ndiye akarwadziwa wakapara mhosva kakawanda kacho anobaya munhu nebanga handizvo haasi anoenda mapurisa asi akabayiwa nebanga ndiye anoenda mapurisa munhu nguva dzese ane marwadzo ndiye anotsvaga relief saka iwo andikuona tombotanga kuramba kuti aiwa handozviziva aiwa handozivi handiona chiona manje izvizvi dai baba wako ari kwavo handiti tamubvunza obva ati handanani namai ako waiita sei dai mudhara wako anga aripo asikaupindura wobva atoti namai amai avatoti baba wako handanani naye mudhara wako obva kuti shuwa tidanani iwo uri kuti munodanana waizoita sei avaishata munhu
paishata nanhasi pakatoshanda wozi ndiri nini zvafanira kuti wafumura baba wako imakarorwa here mai makarorwa so it means kuti utora kuti baba wako akapomba nemukadzi wemunhu. How can you give nhumbu yomwe murume uri pamwe munhu wakaziva sei nhumbu kuti haisi yemurume kuti zive mukadzi ndeya baba wako wakavaonei? vanaya vakakirema kuti uchabvunzwa zvakati manje mabvunziri vanozoita panapa munhu akungona pakangoti tufu shama tautonga vanhu vakawanda muno ipe maanza pakashashika munhu No, idini kwatirika because ka zvawakatoita ka hazvishamisi kuti ndiri kuona murume wemukadzi akuya panapa achitaura kuti baba wako akapfuma nemukadzi hazvitoshamisi iwe nikori mboipo because ndatonota pasi kuti wataura iwo zvishowa kudarana ende nhasi murume iye achauya ashandisa iwewe kuti zvishowa makatozwa mwana wacho akatotaura ndiri kuzvisiva unazoipedza nhasi handiyo hayo chii nyaya asi nenyaya yekuti iwo nhasi tingoti wadini wapumha chii munhu plus zvawakaita imi mambuya maifanira makaenda futi mapurisa handiti 1 he threatened you 2 kujunga kwakaita chii dumbu risiri rake nhumbu isiri yake mwana ari mukati asiri wake mukadzi asiri wake pamusoro yemamu ndimbotaura ipapo pakujunga kutuka ndakatuka asi zvekuti ndakazojunga dumbo ipapo parondogani tonyarara avafanana ozozvazvinoitika alright iwe shamwari dzako dzaungoenda kudziri pamaimba hawapopa umwe wacho wari kukulandisa imi maika makajumba wangaipotea mwana wenyu haiti witness yenyu mukoti murume wenyu kana mwana wenyu haiti witness koti umwe anga aripo besides mama yenyu ndiani? Hapana. vakomana wewe shamwari yavo wakumata nditovaziva baba vangu variko vanga variko vozokumana vakazosvika pakutomusiya wakadini ko muridzi wekabheni muridzi wekebheni ndini asi zvato zvavari kutaura zvekuti anzi wakaiva kana mwana uri mukebheni vari kutonyepa mukebheni mangu unotengeswa hembe ende kebheni umwe nemwana ngari mukebheni makanjezodorora wari kuti anzi wakaiva kamwira mukebheni ripi azi kebheni panext ama2 mukoma vakasvika pane kebheni rekutanga tichikizonetso. Why is it that wakazoiswa nozvana mai 2 vanodambudziko? Because pane nyaya dzakawanda muno mai 2 kwakapoita kwese panokuzi mai 2 chete patone dambudziko. Why? Asi mukoma mai 2 vatanga kwasitozi mukoma vakasvika pakebheni rekutanga ndobva vatanga kupopota vachiti iri hubu riri munhu asida kurimamisa rakajera kudya zvemahara abongora dzako wakakumusha nekuda kwehuri riri mukati anga akamira pane makebheni chaka anokwidza mamusina munhu iri mukebheni imomo manga murimo munhu anga ari mabva mudi kurumuzwa papana pane mutawiti vado witness asi akatoti munhu yenda akatomubvana anozoti ari kupoterwa ndini ndakuti pamwana wakupopota changamira kutonzwa mawitness ari kuziva zvakadii zvakataurwa nezvakaitika handiti kana paripo pakatanga kutaura mean that person stands as a witness. Munhu iye akamudzinga iye. Magatererai. Munhu iye akamudzinga kuti zvauri kutaura nechisiyana nazvo. Ndiyo witness number 1. Ndiye ari kuziva zvakataurwa nemukomana. Zvakabvira. Zvizoyapenya nditi. Akamudzinga akazoyapenya nditi. Saka anodiwa. Akatomudzinga iye ndiyo witness cheche kuti akaziva zvauri munhu akadzingirwe iye. Asati nesi kuti ari kuramba zvinhu zvachida. Lungomuziwa zveuriyo. Saka imi murume wenyu amai kuti ari kuno pakataurwa nyaya idzi
murume wenyu ari kuti chini nyaya Murume wangu ndiye anogara asi ari kuti ndinotomukasa kwadinenge ndinopinda ndinopara. amunotaura Anomukasa kuti nhasi ari kutozviona Pamidheri chabuda. nhasi ari kutozviona izvi nhasi ari kutozviona kuti mukadzi ari kudaro imba yenyu yakati swatu swatu here ndati imba yenyu yakati swatu swatu here Wewe munogona kusvika pasaka foundation isisiyo. kuzi handiunderstand kuti munouya kudare kuno murume wenyu asi kuziva kuti muri kudare kuno nhumbu yamuri kuakiuzwa nezvayo ndeyake makapedzisira kuona nanini nemurume 5 yani mwezi wapera. 5 yani tiri manje Yamunenge 5 manje saizvi mane modha nevanhu musinoona nemurume Ndovana ndiyachoenda kuti wiki. ndisitoda kuti muda kuenda kana makapa ndati kubva musi wa5 zera nhasi hamusandamona nemurume Oh. asi amuzivi kuwari. Ndotokuziya ndinotoenda. Inomakereke ngei mutaurira kuti ndiri kuenda kudareni. Ha? saka zvazvina kwakusiri kuya kudare kana kuya kudare because obviously ari kutozviziva kuti mai kudare imi chamutya kuti imba inoparara chipa pamunotaura murume kuti ndatikwa nemunhu Ndamusungisa. asi achazobvuma maizvuma yakudare nemunhu ari kuakuza kudare nababa wako musina kumutaura hamuna kuona makirete nyaya yakakukura kumba kwenyu kuzi mubvunzo yenyu yamuchadzoka kuti sei musina kutaura kuti mukuenda kudare kana kuti sei musina kutaura kuti murume kuti zvakakutaura muri mukadzi wemumba here kana kuti girlfriend ndati muri mukadzi wemumba here kana kuti girlfriend mune vana vanga nemurume mune chu inu munde chitu iye anotogara kwarara kwarara hana imwe mhuri musati handisa mai we akuyataurai chokwadi mune murume here mune murume here kana kuti boyfriend aiwa behavior yenyu haisi zvamunoda kuzotaura handizve mukadzi akaruma Ashua. kuzi ndikakubvunza kuti murume wako hana imwe mhuri here kuti hamene handichatozivo kwarare kwamunoenda kupa munoenda kwarare kwachananga ina ana kugara nani anyway hatichataura hedu izvo zvakawanda asi tanguti kubatsii zvamaita mai hazviitwe Makanani. kuti munobuda mudare nani hapana kana tete kana ani kana mubanzi kana aniwe mauya naye Uyo uyanani. uya musaite upenyu hwemubhawa kalife kemubhawa kekuti hakana hunhu musaiti katori kuinda mubani menyu nakalife behave aise mukadzi wechii munhu ane imba anoda chii imba yake yekuona kuita zvokuti zvangoitika izvozvo hameno you can't come to court murume wako kuti haziva kuti uri court nemunhu akakuakiuza kuti uri kuhura kana kuti uri muroyi kuzi nyaya dzenyu dzakakura ne uyu mukomana atoa ndi makaona mai vake imi moti baba wacho hasizviziva kuti makatuka masoko iwo motora mwana wacho moenda ikoti Kugara kwakuzina. kuzi dai mamuda nyaya yenyu ikurerukirika pakurwura kuti zvakataurwa zvakaitika kubva muri iyuzi Wakunyarara murume. noti kuti mwaya kukoti motaura zibaba usimuziva kuti ziri mboko Ndisei bana. kubva nenhumbu yacho baba usimuziva ndiyani ngatisadaro ngatisadaro but anyway handiwo nyaya yedu dzimwe dzacho tinozodzionawo Zichazodzoka. asi for now ndeyakwewo shamwari yekuti wakatuka mai yavo hauna proof hauna evidence yekuti zvaunga uchitaura ndizvo here kana kuti chii saka unofanira kukumbira mai yavo regera
wakumbira regera sinzi ari mukadzi wemunhu bhuzi raipinda kuti ndakamuti ubvise munhu mombe yacho kuendesa uchabvunzwa kuzi baba vachati mombe yabvi uti mombe yacho ndogadzira ikwe ambwe ndati mukomana abvise mombe haisi kuya iri mariba iri kuya iri mombe inosika saka murume wenyu muchati mombe yabve mai uyu ngaende atori murume wake ozochajiwa mukomana murume wake ari I think that's the best. ndizwa Murume wenyu endai motore murume wenyu endai mouya naye mouya nemurume wenyu judgment tomuexplain murume wenyu what happened modzoka pana zvochipa judgment murume wenyu ari kuziva kuti nyaya sauya mo nevanhu vekumba natora nehama dzenyu oreri kwenyu mimka maifanira mauya kana nehanzvadzi dzenyu kana munin'ina kana sisi sisi wangu mombe yenyu ende mina saka muda udiki endai mogari pasi itai next musaisingana sefriday ifriday next date tichi Alright, 26 Sunday. Sunday. Mukanda.